Chikomba chemukadzi wangu. Iwe hanzo chikomba. Abumana munhu training yakuisa vana gaine kusuka pichika munetipo yechipapi chikoma sema chikoma wali lima pole mangai Panvise watio chikoma Wala naye. Wala naye. Kumba jinsi ya chikoma. Wana wadana. Mtu pia tunaye. Kufanya nisha Kuliku mnayo. Iwe usikomba. Kama ni yangu wale warangi. Nani? Tujumu. Iwe usikomba. Usikomba. Tawana timu sahihi. Ninguém vai nem acabou de andar com o índio de kawaida. Inachoka ndaba kwa kana kunyaye mungozi ine ma message emsikana wekusho. Ni nokara ku. Ni nokara ku muntu kwa ino. Kwa ino na kumwa size ya kwa Size yangu ilikuwa wanaona kwa. Si wewe weka. Ndio kwa chete kuenda kama supermarket kwa mkazi kwa mundu ndio sana nyaita ikande kitu sekunde msikana wemsho anodana ne mwana wa baba wafunza kama msikana wemsho pati mbanza akanitaka kunzo kuma message ndwani akacha ndame kuruwa kwa ngwa tsara na blessing Roma ndanga hii waliporuka tinyayo ndio haki pawapinda kama wako wakanira sei pakati kumsika mwisho na amani msana mwisho ndakara hii tunatoka na tunapata na tinyayo zako hizo zizopinda mkatwa ngani yao ila usira kama wewe tuisei sasa na zako hizo zapinda mwanani za haya mtakesi hiyo kupinda sei patakuwa ni abashama ya msana mwisho ni mwisho kwa ndo mandino ndanda namba za phone zitakuwa na maya bidhaa namba kifuta tatu na maya wakati zimeshaisha ya phone ya rangi phone ya namba za phone message bidhaa ashata zone nayo shamba wango wakati ile ya maya washtao wakutulichi ichikoma saka unofunga wakati yese ari muma anga bvume naye kuti mumwoyo takadana naye vasina kudana wanyanyona chiwewe chounganzi nomukadzi womunhu uyu vakandikani wanikwa ndichinzi chikoma muona vana vanokuvhire zvirapa uyo komana dziblessing uyo andono chirosabhuku wachaenda kumashopusi nasisida akanosamuna mukomana achidza kuti wakudana sabhuku akaramba kuyo akajeka akazoita zvekuzoita zvekuzoita zvine zvekutsvaga zvichisimba kuti azopuwa samuna pakayamutenderi munomusamura andina kuramba kuyanda nyaya taone zvayo iyi takutaa nyaya yatina suzeta atitiriukaaa ichitoitika tichiona nhau yedese itaure nhau yake kuona munoona izvi
amai ava vari kuti uri chikomba chavo ndokutaura amaedza kuredzai pamwana mudzo saka iwewe kuti amai avanga yangozvifumura panomunya kuti uri chikomba chinodanana zvinyu zvinhu zvavaitaurawo kubva kumashure nekuti ivo vaitoshandisira mafoni akawanda vanorwara here kana kuvatarisa amai avarwari kati amai mumukise makaenda mukisa uyu sikudanana kwamaita muzvigoni wozi ari kuramba kamukisana waine mamiseni anawo ndenoyi Unachanga zvakaita nyaya kai. Unoona vanhu ndakutaura tibanze kuti unoona kuti kutsinyika kushuru. Vanotsigira zvese zvakaipa. Unoona musikana anza hapo anapisa kuyani yero basi. Yeye musikana ipa akatekwa sabhuku. Akatibudza ngo tiripo isi tichitoita kuti enda kutoka nyingomana. Aramba kuya pakasamunwa kupisa sabhuku akaenda. Kuyakana kuyo. Waya kuita ngo musikana umushoko kuchibvunzisa vatikaungana. Musikana abatini kupi nokubara kuti binaye muwitness vanhu avaendendi. Nase tuzonzi vanhu paono musikana akudza ndabvunza amaya kuti ini zvisizvo zvinoziva pakonzi meseji that meseji yayo amaya akakuti ishamwari ndati chichinesi mari yangu ndati ishamwari ino ndikati mameseji ngawo azakatodhibita saka ndikutoza pane zvisuka munokona munhu anechi bhoza ndikona kumuchajawo ndikakona meseji ini makutogowa ndikameseji akaripo pane munhu akabvuma kuti ndinoani mameseji saka ini ndinomuchaje chii bhozi umbowo uripo mameseji makarara meseji zvinomatsura kuti vanhu vatsvage mari toda tangible evidence zvinhu zvinobatika zvinokoti vanhu vese vakachaja panapo vakwane tangible evidence kunyepe uye haana tangible evidence saka paindati undokukisa uzvigona akakama amaiki ndaurikisa makutani hamuna ndinoti mudzokotsvatu chikomba nachiona funga pachitaura nyaya utano mushoko kudzidzisa vaitaura kuti mameseji utano mushoko akaramba kuti hakuna kudzidzisa mameseji vaita kufona ndiso andati ninga pawaishi iwe naava munozana abva mochete iwe kuti aizi vaifona ava kuti mameseji takaona saka nandikuziva kuti kuchizwi ichi pana inini iwe go and put your house in order go and nechi munhu wacho evidence inobatika inini magarira makaita anobva ndiratidza zvinhu zvino muneka kuita kamunako kuti mabata chikomba kandi kurwazvi ina handisa kuita izvozvo vaine evidence tangible hazvita munasatu iweweya uchizoti chikomba inini ndakatobata chikomba chiiseka fomo makachadenderedzwa kuzokarapa upeyisa mwanao arikuramba ndamswa tuwene mombe 4 silver 250 pamoja. Are you happy? Are you happy? Saita chelevo sungaemeta asirizo chamani. We don't do that anymore. Tunaita tangible evidence. Ende kuna mswa tu isai mombe 4 iyo atoka mombe pasina hivi. Namba 2